right. Muri yeZimbabwe vanhu vaya vatanga vakuthreatena majournalist, vakuthreatena manewspaper, kupererwa chaiko. Hazvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Tasangana zvekare, unoziva kuti kana iwewe uchiziva kuti haudi ZANU-PF wakakura nayo, kana uchiti pasi neZANU-PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yachoboikane. This is not fair, guys. This is not fair. Nyaya iri panapa iri kubuda yakadai so yakataurwa naNiki Mangwana, Herald, everything zvese zvekutaura pari kunzi initially these accusations were not coming from any participants in Mozambican elections but some media outfits in Masvingo, which has been wantonly breaking the law with brazen and frequent for this outfit. The writing is on the wall. Iwo katonzwa pa kutonzi vazochikora mutemo otozoti vato ready kuya unokutora. That's Zimbabwe for you. Vana kutokutsvagira strategy kuti aiwa maya iwewe newspaper ndiwo wrong yo. Saka chipande chashiftwa. Vashifta blame yakusvika ku newspaper. Aisisiri kunyaya yekuti opposition ekumozambique nechinchi kana nevanhu vaya vainzi vaibuda vakabata maid kozi takaona mavideos aya angori maproof amana kungoti amana ndozvinhu zviri kuitika kumozambique obva utonzi aiwa iwewe wacho ndori kugadzirisa nyaya iyo ndori kutaura kuti vanhu vasi ndori kusumudza muromo vari kumozambique havasi kusumudza muromo but takaona futi nyaya is just that vamwe vanhu chinoitika ndechekuti isusu vanhu atikwanise kunzwa chimutauro chavo chavanenge vachitaura kuMozambique ikoko kwanditi mukona hamungazokwanise kunzwa chiputukezi chavanenge vachitaura ikoko but those guys varita kujamuka every day. Even iwo pachavo andakaona umwe opposition leader achitaura nyaya iyo zvikanzi aiwa ndopa kunzi aiwa ukoko zvinombotaurwa zvakataurwa kuMasvingo ndo varida kusaboteja Mnangagwa because ndi SADC chairman ndo nyaya iri kutotaurwa zvikanzi saka akatyora mutemo because of zvakaita izvozvo yato threat apa sina chimwe threat aitaurwa ka zvimwe zvezvo unonzi iwe wachikora mutemo kuti ungozoti wanzwa minzi wachikora mutemo wakuti ungothreatena kusungwa ndo nyaya iri papa. So pane dzimwe nyaya dziri kuitika. Justice Legal and Parliamentary Affairs Minister Ziyambi accused Harare City Council of demolishing houses in Ridgeville, Belvedere without a court order and urged Parliament to investigate. Ngavasungwe tisata waste time vanhu vese vakapukanya dzimba dzacho dzekubelvedere without court order vanofana kusungwa nokuti mutemo unoti haufanirwi kupukanyirwa imba yako kana kudzinga pori kugara kana pasina court order. Saka vari kunzi vakapukanya pasina court order hanzi kanzuru my foot kanzuru who vanofana kubva ipapo vanyimhanya vosungwa vese kana nyaya yacho iri chokwadi. But kana tikazoita nyaya yekubhaidza kudzunga iri kuti saka tanga vasiri kuziva kunenge ichibva nemaproblems pane pakunetsa manje because muchiri kuremember here mimi kuti pakabudiswa pachinzi umwe kansela aizvitengesa zvimba izvozvo mastands izvozvo angari candidate kansela veno akazopinda akada sei because party yake anoshanda nayo kana muri muHarare when it comes to city council ndana mujigiwa ZANU-PF ndana mujigiwa panyaya dzecity council but inini chinhu chese chinongonzi council handisisi kubva pakatongoitika izvozvo ndakavanda tonoti you guys munozodzoka mangwana makuti vanhu tivhoterei vanhu muchivadaro so vanhu shuwa aiwa hakuna kunzi kugona basa kwakadaro hakusi muri kugona basa rechi kunopwanyira vanhu dzimba ndokwamunomhanyira kugona kusunga mota dzavanhu mutauni muchiti iwo muchiklemba ndo zvamunomhanyira kugona. Saka mukanzi muri kugona zvese izvo mochitadza nei kugona kutakura mabhini because tikatadza Harare vatori ma1 vasikuti mabhini asi kunyatsotakura ndende kunana Glenview kumunoona marara akangozara kwese mutauni macho imomo futi unoona zvakangozara. Saka mimi basa modwanzi muri kuziva basa kunopwanyira dzimba dzavanhu kurwadzisa vanhu modwanzi muri kugona basa muchienda muchifamba muchiklemba mota dzavanhu ndo kugona basa rakaita sei mapotos hamusi kumaona mimi mashoma iri mashoma titaure masaidha haari izveso pamwe muri kutofunga pamwe tiri kungokuudza inyambo izvezvi hamusi kuzviziva zvese izvozvo but imimi chete kungoti aiwa tida kungomhanya kuti tinzi tikurova basa hakuna kugona basa kwakadaro. But anyway iwe tichanyatsoibata because nyaya yekuti inyatsobata vanhu vakawanda kuMozambique nyaya dzasisa dzapera. Pane matraka anga akavharirwa road
parunzi vazoitirwa plan B because vanhu vakawanda vanga vastranded kuti guys tibvunzirewo tine hama dzedu matruck driver vakaenda ikoko mafoni acho anenge akatozosvika pakupera moto chichichichi. Saka nyaya iripo parikunzi security forces in Mozambique has facilitated the safe passage for long distance truck drivers to leave Maputo for South Africa, where they were stuck for almost 2 days due to unrest in that country over results of recent presidential election. Protesters shut down Libombo border post, resulting in over 300 trucks to be stuck in Maputo without food and water as most shops are closed. Forgettenpof is one of the truckers that have been granted permission to leave Maputo for South Africa. He sent us this video which shows hundreds of trucks parked outside Libombo border. So pabuda short video. If you go on VOA Studio 7 unokwanisa kukaona karibu on Facebook unokwanisa kuona ka video kacho. I think pamwe ndi blazo yako vabudiswa vakwanisa kuvhurwa road vakuenda ndiri. It is very important kuti mukwanise kunzwisisa izvo because panochikisa ngapa chenzi pari kudaida unonzi vanhu vazosangana nezvanosangana nazvo ikoko nenyaya yanga yakafamba chinzi matruck driver ndo akadai patanga tozofungidzira kunzi pamwe maZimbabweans because vanhu kana vakuzodambuka njere dzakushanda dzehondo dzedze vanenge dzakudambuka zvokubatanidzira munhu wese chero asina chaanoita se chaanoziva yasiya neZimbabwe kuti munonge muchitoselecta kuti ai uyu haasiri haana mhosva uyu haana chaanoziva zvasiyana. It's a different story kana dzadzimwe nyika, right? Kobva kwaita imwe nyaya iri kunetsa, nyaya yekuti vanhu vari kufambisa aina agenda yekuti chamisa ngauye tibatane opposition kana achida kuti zvifambe ngauye tibatane tiite one party tiite chinhu one. Ndiri kuonawo kila ziva ari kukomentawo nyaya yacho ari kuti politics where 10k supporters think they are above 1.4 million. Is it a lack of common sense or paid illuminations? Ndo nyaya imwe iripo iri kunetsa because vanhu vari patwitter number 1 ndaka vari kunyanya kutaura nyaya yacho agenda yacho kanyasa kutresa kuti vangani vadairira nyaya yacho vatenga the idea iyoyo vashoma shoma, but kada tarisa vanhu vanenge vari paground vachinzi ndo vanenge vakavhotera munhu vakawanda ende havazviteereri zvekuzonzi wakazoti dai wakadai havana nguva nazvo zvinhu izvozvo. Vari kutaura kuti aiwa isusu tiri kungosapota munhu wedu, imimi zvinhu zvamutaura sokuzoti tozodai todai rinenge ratochi drama at large ndo zvinenge zvakutaura. But anyway, it's a topic for another day. Tichadzoka nayo tichizoonesana zvakanaka. But panapa pane nyaya iripo, nyaya yekunzi kuenda nevanhu 282 yadzika inge mbori 83 or I think 83 na iye wacho. Okay, 282 delegation iri kunzi yakabuda ikaenda naMnangagwa. Ndiri kuona the news works iri kubudisa futi chitaura the same nyaya panapa guys, ende vakutotaura nemari yakaspendwa papo kuti 2 million ndo mari yakaspendwa pa summit yakanoitwa iyi. But ininiwo zvakanetsa because sometimes what I was expecting kuti tikona munhu achidzika paairport ane delegation vanhu vacho, but does not know skillful hairiyo marwero anoitwa manje vanhu vanozodzoka neimwe yakasiyana because delegation hasi kunzi handineni muri escort vanozongopindawo nechi dzakasiyana. But nyaya panapa mbodire kuita pari kunzi President Mnangagwa speaking after his return from United Nations annual climate summit COP29 in Baku, where thousands of representatives from around the world converged in South Caucasus nations to tackle the growing climate change crisis. Zimbabwe sent a relative big delegation to meeting. Harare sent a 282 member delegation led by President Emerson Mnangagwa with a 44 people overflow. This means they spent $2 million at the summit, which Zimbabwean bureaucrats and officials see as money spinning opportunities. Zimbabwe officials treat such summits as an opportunity to get fed allowances to travel and be tourists for 2 weeks in this case. Vapedza zvo watomukana kana uchingoshanda ikoko nongoti hapana kuri kuendwa out here nongwa kutongotaura nemunhu anenge ari boss wako anenge achikuisa patsono kuti ndara chingondiisa iwe papo ndinendoka kumasummit kuri kuendwa ikoko vakutonorowa zvo vakutonoona nyika vachitoenda vakadaro zvekuzonzi zvenyika zvekunzi kushandurwa nyika haide atoma tourist anenge atoma tourist ndonyaya inenge iripo. So nhasi manje mirai timbodai so muri yeZimbabwe ndisandaenda mirai ndikubatirire rimwe benzi panapa. Uyu anonzi hanzi Chaibva Gabriel zvaari kunyora on X ari kuti Chamisa is afraid of Welshman Ngube Tendai Biti, Douglas Monzora, Morgan Komechi, Charlton Wende, Job Scala, Jacob Mafume, Caston Mateo, Mike Kore, Sengezo Chabangu, Tokozani Kupe, Linda Masarire,
all MPs in parliament. Ndobva adzoka futi zvikanzi Nelson Chamisa avoids these guys because they don't handle anyone with kids glove, prefers us like Comrade Ostalos Amos Chibaya and Promise Mkwananze around him. With all these guys, we will make sure we work for his downfall. Urikuona vari kuzvipupura vega inonzi on go iri kuitika. Unoona ufunga kuti pamwe iwo uchiri kudefenda urakasha kunzi makanzi ku social media muno arakasha wobva uzosangana nesu tinozonzwisisa kuti uri kuti chiko iyo ari kuti anzi akashanda nevanhu vesa muona vanhu ava vantu I don't know kuti common sense dzakakosha ndazozviona. Anzi akashanda nevanhu vese vaari kutya une nyaya iripo. Anzi vanhu vaari kutya kushanda navo akashanda navo tinomeka sure tamudonedza. Saka alliance echo vari kutaura hazvina musoroka. Ngava chishanda nevanhu vacho vanoda kumudonedza ngavachishanda navo kuside kwavo vape mapositions. Ina chaone nyaya yacho inge ichiri kumeka sense ini. Asi nyaya yacho zvatooneka kusakwana. Now ndakuonawo maZimbabweans 1 or 2 vari kukomenda on nyaya iyoyo because nyaya iri kunetsa ndo nyaya iri kutotrenda iko zvinezvi ndo nyaya iri pasport. Saka munongoziva kuti inini matrending stories ndo andogara ndauya nawo so that mongogara muchiziva musasarire. Saka Nero akazvoonaka kuti muri chinhu chimwe shandirai ikokoko maefforts amuri kushandisa iwayo kuda kurwisana naye chimashandisa ikuvaka nyika tinogona kutodzoka kuAfrica. For real, efforts acho ngashandiswe pabuild wenyika ite a better country, a better place. Ndo nyaya yero yakuti yatomo mudariro. Pane kusura mchiti yeye tazoda izo Mwari will unfortunately sing for another bread next time, as there won't be any such unit amongst them. Find other sources of conflict again, otherwise your bread won't be available anymore. Ya mabasa anopera unongochatukana zvinenge zvatochinja musina nyoka dzacho dzekuti munenge muchishandisa mukutodzifumura mega kudai. So why can't they start their own political party which will be supported by ZANU-PF supporters and see whether it will be live to see a Congress? Wake up chive. Why can't you give your bosses advice on how to restore power back to normal? Busy chamisa this chamisa that nyika irima rega ha zvimbasuka ta zvevanhu. So why don't you why don't these guys unite and form their own united opposition and hire you as their expert consultant? Stupid, you are very stupid. Vanhu vakatsamwa kuona kutotanga kutoshaurwa nemaZimbabweans kachitoziva kuti zvinhu zvakuramba vakomanaka pari kutukwa munhu aiwa zvimwe zvacho handikazokwanisa kuverengera macomments akadai so apa chishaurwa vanhu dai so munozofunga pamwe ndini kumutuka nditi but iye ari kuudzwa izvozvo. Makaenda paX makanotarisa makapfuura nepane account yake munoona zvinhu zvandiri kuudza izvi ndo latest tweet yaakapedzera kuisa pepapa yaakapedzeresa nezuro achitaura zvinhu zvakadai so izvozvi. Saka vanhu vobva vatanga kumushaudha inini vanhu zvotondinetsa ini ngashande nevanhu ava panoita unity alliance nyinji opedza umwe akubuda on go. Aiwa akangoshanda naye chete ari kuvatya because akashanda navo tonyatso make sure tashanda naye tikamudonedza downfall yake. Saka ndiye anoda kushanda achidonedza downfall. Anyway, zvafumuka guys, zvapachene zvameno munoiona sei yakwa muri nyaya iyi. Tell me what you think in the comment section. Vazvibvondora vega, it's an on go. Munoiona sei nyaya guys.